Zimbabwe independent editor arrested over Magret article mocking Mnangagwa azvipere moshe kuonekwa kunzi aiwa panguva inoi journalism panguva inoi inokonzi munyika yeZimbabwe aiwa these guys they cannot do their job, their rights they are being violated. Zana pena mashoko patona kuti aiwa there is an editor panguva inoi aiwa oarrestiwa after auya achireleasa aiwa an article yanga ichimoka mutungamiri wenyika kana kumuexposa avo zvavo zvaita kuti abva arrestiwa nokubva like on the bell icon. Tivina pana pamuna umwe mudani pamuchenzi senior journalist and editor of Zimbabwe Independent Faith Zaba has been arrested by the ZRP on July 1, 2025 on allegations of undermining the authority or insulting the president. The charge relates to a Sadc Makreka article published last week, Friday, after police recorded a warned and cautioned statement from Zaba. They insisted on detaining her overnight, pending a court appearance provisionally tomorrow, July 2, 2025. In quotes, we are deeply disappointed with the determination of the authorities to lock Zaba up, even in the face of medical confirmation of her current severe illness, said a lawyer, Chris Mike. Thomas Kanuda Panavano, Pinot Komeda Vachiti, Hadiva no Mutaurira Chokwadi, Kuti Wachembera, very old master retire, Anova Sunga, Marumda Chiti Doja Ari, Anoda Ari, Marumda Chiti Nika, Aisati, Yasununguka, Manubda Chiti Sungana Ikoko. Panapa, this is the address, the picture of Murukona, our in the video, Ndo article Yaka releasiwa, Aiwa Pangwa Inoi, na Zaba, Pangwa ino mono kukunza Aiwa. This article, yaonekugonza aiwa yakanga ide mashoko aonekugonza aiexposa kana kumuka mutungamiri wenyika zvaita kuti abva asungwa kunyangwe ane illness yainayo panguva inoi. Imboitudze mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi. Mapinda comment section medu nzi mafunguro enyu musakangana kusubscribe or like pachita on the bell icon.